Alright, uri mukadzi waIndimuridza, uri mukadzi waJapreza, uri mukadzi waani wa Simon Mutambi, uri mukadzi wa Makingwazi. Yeah. Maartist haana zororo nevakadzi mudzimba mavo. Achingobva kushow inotanga kuita hoi hoi. Mavideo enda apa. Muri kuita sei? Kutamba rudzi kwamuri kuita. Ko yakuzokukotamira isei nai. Anondikotamira kandi ndiri kubasa ka. Even mukadzi wako akakona uchishanda nemunhu anotozoti zvinhu zviri muscript. Kaka. Bendi rikasatotambwa zviri kuita uyu zvekuvhura makumbo. Hakuna kwatinoenda. So ipapo is true. I support you. Yeah. Maartist ngaarore nekuroorwa nevanhu vane same vision navo ivo. Right, muri yeZimbabwe. Makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tauya nechirongwa chedu chatinoita misi nenguva chinonzi Quick Talk, icho chatinenge tichingobata nyaya dzakasiyana tiri pano paTichkach MTV. So mukatarisa panapa wandakagara navo ndina maid vandinawo panapa zuva ranhasi tichimbokurukura tichimbonzwa kuti munyaya yedu muQuick Talk tine nyaya ipi nhasi. Saka thank you very much. Kana kari kekutanga kuti usarasikirwe nenyaya dzino, usakanganwe kusiya wasubscribe, usakanganwe kufollowa Facebook page yenyu kuitira kuti munge muchiwana nyaya dzakafanana naidzodzo. So thank you very much. Regai ndisire maidhimu kana wachikwazisa vateereri. Makadi muri yeZimbabwe, vari kunze kwenyika, vari kwese. Aiwa, tinokutambirai zvakanaka muchirongwa chedu chatichange tichingokurukura nyaya dzakasiyana maringe nemararamiro tinenge tichiita. So rega ndidzosere kuna DJ. So thank you. Zviri seiko maidi? Zvangu muri sei? Aiwa, ndiri right. So nhasi matibatira topic ipi? Alright. So nhasi topic yandiri kuda kuti tinge tichikurukura muchirongwa chedu chatinoti isisu Quick Talk. Torambobata nyaya toda kuti tibate nyaya dzemaartist. Handitika? Exactly. Kana tichiti maartist ndikubata munhu wese kubva kumusic, kumadrama, unoita macomedy, kana kuti munhu anoita zvaanoita. Asi kunyanya ndoda kumbonyanya kubata kumaartist anoita zvekuimba nemacomedy. Nyaya yatinayo maiti ndeyekuti tinoona vaimbi wachiti pamwe pacho atora mukadzi asiya, pamwe pacho atora mukadzi asiya. Makamboitawo here tsvagiridzo yekuona kuti chii chinenge chichinetsa kuti zvinhu zvidaro? Yeah, I think it's a very nice topic because zvinhu zvatura topic yenyama isa zvinhu zviri kutoitika as we are speaking, because ukada kunatsocherechedza kunatsoita interview with someone ari into my industry iwayo unonzwa kuti it's my second marriage, third, fourth, fifth. Vamwe vacho they are single, they've decided to live vatori vega kuti hai inini zvekuroora zviri kunetsa. So muongororo nemukutsvaga mukutaura maybe nemukusangana nevamwe, there are a lot of things that zvatiri kunzwa zviri kukonzeresa, and I understand kuti some of those things people vari kuzozvi understand vatovamo musituation kuti ndakaita blunder. So those are the things maybe zvatoda kuti tibatsirewo someone ari into industry asati aroora, kana kuti akaroora apinda netsekwende asi kuzwa kuti chii chakakonzeresa tsekwende yake kuti ave single kana kuti azova into ma third or second marriages. Alright, so tichange tichingodiscuss like what we are doing. So maonero andakaita ka it's inyaya yemafungiro. Okay. Yes. Kuti kana muchiti mafungiro muda kuzama kureva kuti chi maidi? Ndiri kuedza kutaura kuti waroora mukadzi asiri artist
iwewe uri artist. So there are certain commitments dzinoitwa nemaartist, wadaidzwa kushow, wanzi uya kuSA, uya kuBulawayo, uya kwakati. So those guys vanoita macampings, vanorarako. Dzimwe dzenguva 2 days 3 days they are not there. Dzimwe dzenguva vanosangana nezvimwe zvinhu miedzo chaiyo itori serious. So zvakuda mukadzi ari into those, anotoziva kuti munoitwa nezvei. Because zvakaoma kuti inini murume wangu ndotomuona achitambirwa nemadancers aya pastage, vanhu vachitamba vachidi. So but if I'm into situation yacho, ndokasonzwisa kuti zviri normal, I used to dance. Saka zvinoitika kuti ndikaona muimbi wangu achiimba ndototamba, ndodai dhonda mai vemumba zvangu vanombopota vachisara. Saka ndopa ndiri kubatira nyaya yemafungiro, kutocapture kuti mindset yekuti baba wekwangu akatambirwa kudai hazviperi zvakanaka, wanozotoguma watopedza pane zvinozotoitika. Okay, saka so inini sekufunga kwangu ndiri kufungidzira kuti kana munhu achinge ari artist anditika madzimai acho anofanira kuzvitambira kuti baba vari kubasa. Iyi nyaya iyi havafaniri kuitora sekunge zvinhu zviri kuitika, right? Ngavaitore sebasa rababa, rekuti baba kana vabuda vachiti ndiri kuenda kubasa ka, munhu vemukadzi uyu haachatarisi kuti baba vazoita sei, vazodii. Because pamberi pacho paipa unoona munhu achitamba achizonza kuHarare, pamwe pacho pamwe baba vanogona kutouya vachitobata munhu achitamba nditika. But kana vachiko vapedza ipapo baba wakuenda kumba kwavo, uya kuenda kumba kwani. Inyaya yekufadza vanhu. Kana tichiti toda kufadza vanhu, maziso evanhu anofanira kunakidzwa nezvinhu zvinenge zvichidini, zvinenge zvichiitika. Ndiri kunzwisisa because hamuzi mukadzi, kuti mukadzi obvious vakadzi vemaartist vanofanira kunzwisisa. No, it's not a must with those guys. They should understand unless they are sharing the understanding. Yaya ndambotaura yaya yekutonzwisisa kuti alright, vapedza kutamba baba wedu vachaenda uku, mai vachaenda uku. Inini ndine ndakakudzirwa muchipostori, ndakakudzirwa mekuti handibvumidzwe kudai, ndakakudzirwa muchitendero changu chekuti it's a taboo kutoona munhu achitotamba ari pastage. But yes, ndakuda handizive, because nowadays unongweri kana waroorwa hautombozivi basa remurume wako kuti rinoshandwa sei. Do you know that? Mwatondotorana kumabhendi iko zvakafanana nevaimbi chai, toda nyatsotaura chokwadi kuvaimbi chai, vanotopfimbana kumabhendi iko kuyakwe. They are trying to avoid the problems. Pamwe pacho watotora munhu unongatsoziva kuti munhu ndatomutora kubhendu, handi zvakafanana nehure. Ukaritora kubhawa kana akazodzokera mubhawa futi hazvikuitire zvitsva, handitika. Asi isisu tikuti chii, iwe kana munhu wamutora kubhendi achitotambirwa nevamwe vakadzi achitozunzirwa, handitika, iwewe wazowo mumba uchaavoida sei murume wako kuti chiregai kuenda kubhendi wakamuona kubhendi? Hazviiti, maybe ndozvikutokuraramisa ipa nguva yacho. So pane issue yatinotaura kuti better communication, which means pakudiwa a two-way communication whereby baba namai, yes, wakanitora kubhawa ndichitamba ndotoziva zvinoitika kubhawa, but pakuda kuti uchicommunicatewo kuti baba maregerawo, ndaregera ukaona vanhu vachidai handisina basa nazvo, ndakugutsikana nemi amai, ndimi mai vamo mumba. Ende chimwe nechimwe chine malimits, DJ. Chimwe nechimwe ukangoziva kuti chimwe nechimwe chine malimits. Pane zvataita tichiri vasikana, tichiri masingu, tichiri nezvimwe zvinhu zvekuti waameridika, you are now kuziva kuti murume wangu haazofari nezvizvi, mukadzi wangu haazofari. So ivo maartist we emphasize kuti if possible pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti pane vatiri kufadza but tinoitawo kakudini, aiwa apa tiri kufadza varungwa. Bozi varungu wedu vanhu vakatitarisa, saka inini kana toriti achitamba bozi munoziva chimaiti, munoziva here kuti vanhu vemazuva anaya generation iriko izvozvizvi. Kana uchinge uri artist ukagadzira zvinhu zvinosiririsa, zvakafanana kana ukaimba song yerudo, unoona kuti vanhu vanoifarira serei. Ukaimba song yenhamo, vanhu havaiteereri because vanhu vemazuva ano havachadi izvozvo. Saka isusu tikasvika pane vanhu waimba vari kuenda pashow, handitika inini ndiri comedian, ndadaidzwa kunzi atimbouya ngofadze vanhu, handitika tinoita comedy yedu maringe nevanhu varipo.
kana paine vana vechikoro tinoitawo zvevana vechikoro. Exactly. Kana pachinge pari pamuchato toitawo zvepamuchato. Kana muchinge muri mbawa makuitawo zvembawa. Ane muri kuzviona. Saka iwe mudzimai unofanira kutoziva kuti baba vari kubasa. Because nyaya zhinji iri kuitika maiti ndeyekuti dzimba dzizhinji dziri kuparara naizvozvo. One, varume maartist haana zororo nevakadzi mudzimba mavo. Achingobva kushow inotanga kuita hoi hoi. Mavhidhiyo enda apa. Muri kuita sei? Kutamba rudzi kwamuri kuita. Ko yakuzokukotamira sei nayi? Ko anondikotamira kandi ndiri kubasa ka. Alright. Ini ndinomboisa vanhu pfungwa dzekuti makamboona Japresa. Mavhidhiyo anoshuta. Achishuta mavhidhiyo ake masong Japresa. Exactly. Anoita yese. Anonyatsa kuita nemwoyo. Achiziva kuti zvinhu zvikuenda kuvarombo. Exactly. Handiti? Haasi kuzviitira ari kuda kuti zvivhurwe. Anoda kufadza vanhu. Saka imimi mukaona Japresa ane vasikana vakapfeka tumamini tukadai so. Alright. Mukadzi wake anenge ari papi. Kana imimi wakadzi imimi muchimboita zvekuti alright uri mukadzi waIndimuridzi, uri mukadzi waJapresa, uri mukadzi waani wa Simon Mutambi, uri mukadzi wa Makingwazi. Yeah. Uchisvika pamba ukitanga kupopota kuti matambirwo yamaita pashow iwayo. So how best can we avoid zvinhu zvakadaro? Vanhu vorora vanhu vekudzidzisa here kana kuti vorora munhu ari into muindustry imomo? Ndopane nyaya. Inini kuona kwangu nyaya yemaidhi tingoidimbura zvedu tichingobata nditi. Aini ndoona hangu kuti kana uchinge uchiita zvemadhirama roora munhu anoenderana nezvemadhirama. Zvitori nani kutororawo munhu anoacta. Kana kuroora munhu anoimba kana asingaimbe nganga achisapota basa remurume wake. Because sometimes tinoda kutarisa vaimbi vanhu vane tsika yekuti hanzi vaimbi mahure anochinja vakadzi. Vanhu vanoita zvekuacta zviya mahure vanochinja vakadzi. Handipo pane nyaya. Vakadzi vedu vari mudzimba ndohonye yekuti inini kana ndichinge ndichiacta inini ndichitobva kubasa ikoko unzwa ndichitobva kutoacta maactire rudziye menge muchiita ya but script rangu inini pandarinyora ndarinyora ndichiti inini alright manageria munoaona sei? They do everything. Vanotonyatsa kutsvodana mai. Yeah. And uchomo 10 films dzaactor anenge achitokisana naningi doesn't mean kuti anofana kudata everyone. Alright, saka alright filimu redu rikanyorwa kunzi iyo change uchitsvodana neuyu mangwana futi wote ndakaroro unoshaya basa mangwana onzi right tanyora futi rimwe unenge uchitsvodana neuyu alright wadanana naye unowapedza kawese wemufilimu wacho. Yeah. I think pakudiwa kasupport kake kandiri kutaura kuti vakadzi vacho. Alright, asi DJ, what if maartist ese akashanda nevakadzi vavo? Is it okay? Yeah, zviri right, but vamwe vakadzi vacho vashandiki nawo. How? Vakadzi vanonetsa maiti. Zvandikutaura kuti mukadzi tikuta alright, kana achinge ari muindustry imwe chete vanokwanisa kushanda wese. You can train. Azviite. I once heard a podcast ya DJ Sparks achitaura na Malot achiti nini ndinonyorerwa music ndakadziswa kuimba naHulengende ndakadai. So these are certain things that a man can do kune munhu wake. Then after that vanhu makufamba mese mukanzi kushow yekwanhingi muri mese kudrama kunonzi kuchii kunoenda vanhu vemadhirama kunorarwa camping muri mese mukaenda kupi not kuti mai ndo vane actor ndimai D, she's an actress. Nhasi uno ndotongomuka ndakatorwa nerimwe drama club uyai kuno mai D, boom ndaenda ndanorara ikoko. What if zvikangonzi mai D nababa D uyai tiri kukudai because already you are a character makatomira makadai. Chinozoita kuti pave necharacter, it means my husband akwanisa kunditraina. Handiti men should learn to train vakadzi vavo. Kana kuri kuimba ngavabhekewo. Muri kunzwa here zvandikutaura? Alright, zvakafanana nekuti munhu aenda nemunhu wake kushow. Exactly. Vamwe chavanotya kuenda nevakadzi kushow vaimbi vaya kana vanoita madhirama vanotya kunyadziswa pastage.
Anonyadziswa sei? Munhu ari kutamba, munhu paipai panokwira vanhu vanenge vachifara pastage. Obva asvika obva kuti mbunde kudai so. Iye pakabata mic. Iwe wakagara uri kuona murume wako ari pastage achibatwa. Unomisa kashoko kuti aiwa. Saka ndikuedza kuti zvinoda munhu anozvinzwisisa. Saka iwe alright, inini ndaenda kushow ande ndikufadza vanhu. Zvinoita munozwa kuti basa riya MID, basa rekuactor, one, basa rekuimba. Handiti haridi munhu wakatsamwa. Exactly. Haritodi wakatsamwa, rinotoda uchi saka ini ndikatanga ndatsamwisa ndobva ndanzi chienda pamberi pekamera. Monditi action ndo actor chipa. Azvibude. Zvinotoda muchiseka muchitombogadzira rimwe pamunonzi action. Mobva matanga kutaura. Handiti moti bvu kuseka. Tononzi kata iwo mara muri kuseke. Kuratidza kuti chinhu chamuri kugadzira chiri kudini? Chiri kunakidza. Saka ini mambobva kumba mandituka. Ndosvika uku monditi hanzi action pakamera. Ndosvika uku ndiri muimbi monditi hanzi imba. Unoimbei pastage. Uri kutongofunga zvawanga wachitukirwa zviya, and the more yaunoona musikana achitamba pamberi pako, iwoyo wasupposed kuti umubheke kakuti zvimeke sense ka akadai wobva uyoonekako kagiya kake kuti ndikamutambira so wanobva kuti manje ukabva wafunga maikumba kuti vakati matambiro rudziwayo kana kuti ndinaye uzoti unaye ariko atori kukuratidza kuchii kunogara ari kumaterezi ari kukuona paunoda kuti ubva wafunga kuti mai wezigadziriya ani muri kuona bacho tinonogara. Saka inini pfungwa dzangu ndikufunga hangu kuti kana munhu achiimba ngaatore mudzimai anoimbawo kana asingaimbe MID ndiri kuti ngaange achisapota murume wake kuti kana aenda kushow ndezvekushow. But it's rare kuti unomuona munhu akadaro. That's why ivo chiri kuitika ka chandakaona DJ ma-artist they feel like vanhu vavari kuswera navo havana unonzi chiko kuva mukadzi wekuisa mumba chaicha wife material uyawe. That's why vari kuenda kunotora ivo ma-innocent people vasingazive zviri kuitika muindustry. So it becomes a problem because uya haazvinzwisise, haasati amboenda kushow, haatozivi kuti kushow kunoitwa nezvei. Plus imwe nyaya ndiri kuona iri kuitika kune ma-artist edu handiri. Chimwe chinhu chiri kuita kuti wati atora mukadzi uyu asiya amangwanani uyu inyaya yekuti pamwe pacho vari kutora vanhu vasiri weklasi yavo. Ngei ndiri kudaro? Umwe munhu anogona kutora mukadzi wekuti kana nezita raanenge ainaro akanzi famba naye mutauni kana akaonekwa nemunhu kuti iwe makadiko mukoma ndokuziya ini ndimi nhingi ndimunoimba kuti uyu ndiye madhamu wangu, zvinenge zvisingapindirani. Nezita nembiri ainaye nemukadzi wake hazvisi kudini, hazvisi kupindirana. Saka akagara kumba manje newamwe vanhu anoona kunze uko kumashozi kuya achiona munhu akapoda ane nzwara achididi obva achikombeya nemukadzi wake kumba. Wife material vaya vemumba vaya hazvichadini manje, hazvichameki sense. Saka zvakuramba zvichimupa pfungwa yekuti aramba achiita pamwe kana akuita gumbo mumba akutsvagawo vamwe zamara mupfungwa dzake akutoti aida kutotsvaga umwe. Uri kuona? Saka sometimes paunondodhumira futi iwo ma-artist edu aya ndepekuti munhu wacho waari kukombeya newife material hazvifi zvakaenderana. It's rare kuti unowana wife material arichikugutsa futi kubasa zvese nekuuyu pari a little bit trick. It's just 10% ndo vakadzi vari. Vakadzi vevaimbi mukawaona vanonyara kufamba navo murodhi. Vakadzi vevaimbi mukaona vanonyara kufamba navo murodhi because vanenge nezita rane mukurumbira wainawo. Washoma waimbi wamunoziva wanenge waine vakadzi. Inini hangu wajapreza ndakamuona haimbumburu. Wajapreza akanaka. Nyangu washuga washuga anofamba naye shuga mufamba nemukadzi wake. Ndiye umwe wandakaona wanoenda uku anofambawo nemudzimai vake kupinda. Saka kuratidza kuti mukadzi washuga akatsigira basa rani? Yes, anotsapota basa rababa. But pabasa rababa ipapo tinenge tichida kutarisa kuiri. Pamwe anenge aine zvipande zvaakabatirwa futi nani namai. Mai vachibva vati nini handichasare. Exactly.
Exactly. Yeah, so Unoona? pari tricky baba. Because achaziva kuti indau yekusapota here because ipapo ndo patinoda kuita find out kuti munhu anenge asiri into, I think hake vamwe vakadzi vacho vanenge vari into zvinenge zvichiita varume, but vasiri ivavavo manje ndiwe kuti unenge une malimitations kangokutarisa neziso uri pastage kudaiwo, so it means zvamakuita ndichazvidi. Saka inini pfungwa dzangu panyaya yeMiD handizivo zvangu mhuri yeZimbabwe necomment section kuti inoti chii. Inini ndikufungidzira kuti kana uchinge uri muimbi, tora munhu anokusapota, unyatsa kumuudza. Kana uchinge uri comedian uchiita zvemadrama, udza munhu wako kuti indoswera nevakadzi, hondo iri pavakadzi. Hakuna murume akadaro. Kuita sei? Rinyanzi rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro. Hakuna murume anotombopfimba munhu achitaura kuti ini ndichazokuhurira ini ndichazodai ndichodai. So it's a certain way yekutotaura kuti shamwari ini ndoshanda nevakadzi ndichazosangana nevamwe ndichazodai. So it's rare. Aiwa, haisi nyaya yekuti ini ndosangana nevamwe vakadzi ndohura, ndoshanda nevakadzi. Alright. Inini kwadinoswera umwe wangu ndoshanda nevakadzi. Kana ndaenda kubasa chingoziva kuti murume wangu aenda kuchi? Aenda kubasa achadzoka. Zvekuzoti kubasa iko kumenge muchiite nevakadzi. Iwe chizotanga wakuzotanga kundibvunza kana ndauya neumwe mukadzi pano. Kana kuti wanzwa kuti pane umwe mukadzi wanda kurojera imba uko. Ende watomuona bhoze futi mamwe manzwira ndo ari kuputsa dzimba dzevanhu. Alright. Inini, I think I've got a suggestion on that one. I think mu life, yes, vanhu munenge muri married, but there are certain things zvatinofana kupanana maboundaries in life. Mukadzi ane a certain life yake, murume ane life yake, though you guys you are married. So pane way yekuti ivo ma-artists acho, they need to know kuti yes warora mukadzi asiri into your industry. Ivo mukadzi uri kuzvizoti warorwa nemurume wako anoita zveuyu, but try kuseparata life yenyu, then masvika mumba morarama another new life. Then izvi zvekunze uyu mukadzi akabuda akanoita zvaari kunoita ibasa rake. Imi baba mukaenda mukanoona kuti muri kunoite ibasa renyu. At the end of the day chicha waunza patebo. Vakadzi manje wanofarisa. Vakadzi hatiwasiyi vachisununguka kudaro. Why? Murume ndiye atiri kuti sisu kana aenda kubasa nezi. Aida kutonesa neMiD. Because inini mukati mukadzi aenda kwaanoenda nomusiya. Aiwa mukadzi anofana kumonitwa. Because vanhu vevakadzi manje ndo vanhu vane weakness imwe yakaipa. Zvekuti akasvika ikoko anosvika ikoko akatofurirwa zvazodai zvikazodai, ndo paunozotonzwa kuti mukadzi hachatonzwisisa kutotanga kuita chipfambi. Saka mukadzi mira ndisatanga ndapedza. Mukadzi haafaniri kusiyiwa achitambarara kuita zvaanoda zvekuti munototi enda unoita zvaunoita handina basa nazvo. Mukadzi ndoyo kutomonita. Mukadzi akafanana nemwana mudiki. Do you know if you want to enjoy marriage, tsomu ndo iri kuputsa dzimba dzevanhu vakawandisa. Iwewe buda uite life yako. Panheru chakakosha ndekuti kana makapanana a certain time kuti pamba panopinda na 10 p.m. By 10 p.m. munhu wese anofanira kumba. Kana kwaita emergency you call. Ndazodai because of this and that. Ndichasvika kuma 11 kana kuti half 10. Because ndiri kuita zvakati nezvakati. Handisi kuti munhu ngararame upenyu hwake. Upenyu hwacho hwauri kurarama ngauve uchioneka kuti zveshwa DJ-T1 mukadzi wawo avabvunza kuti watotaura kuti izvozvi ndiri kutora mavideos kwakati nyaya kwakati. Ngazvive zviri transparent yekuti right now mukadzi akadriver ari kukusvikira uripo pauri kutora mavideo. Unobata nyaya yacho. Zvafane mukadzi anobuda achienda kubasa. Maybe ndi artist arora accountant. Atobuda accountant chake kugadzira oenda kudi kubasa kwake. Baba mobuda maenda kumabhendi enyu. Manheru mosangana mumba. Kwakuri sebasa kwakuribo. Mosangana pamafinances, mosangana zviya zvekuda kuzirana basa. Usually ndo zvikukonzeresa maproblems because I need to know. I end up ndakubvunza. There are some people vanobvunza workmates. Mukadzi mamuno baba Jonasi. Baba Jonasi vabva babasa. Mamune meeting.
mukadzi she's taking herself mubasa rababa to the extent yekuti ada kuziva kuti vanga vane meeting, pavapedza meeting abuda akanoona client. And why do you need to poke your nose into other people, your husband's business? Ayo ndo kutotadza kwacho kakwanduka. Ndo kutotadza. Munhu wemukadzi manje afani kudaro. Nemurume same maartist aya ari kupinda bisa mino dzavo mumabusiness evakadzi. Maybe mukadzi ye anoita mubotiki kana muhair salon, azonzwa kuti wanga uri musaluni, tanzwa kuti vanhu vese musaluni maamuri kudhakwa, tanzwa kuti maamuchidai machidai. Maartist hondo yawainayo my dear, ayo mera ndikuudze. Hondo ine maartist ka aishe kuti wakadzi wavo wano wachiita mutsomo yakanyanya. Wakadzi wavo vanogona kutouya kutopopota kubasa. Handiti zvakafanana nekuti inini ndiri muimbi, ndine madancing wasikana wangu vanodini vanotamba. Handiti ka iwewe unototsvaga namba dzevasikana wogotanga kuwashaudha kusiyana nemurume wangu zvekuti munoshanda nemurume wangu handisi kuzvida izvozvo, but ukuona kuti vision yako neyangu zvatodini zvakatokrashana. Inini muvision mangu band rangu unofanira kunge ndine vasikana vanenge vachitamba. Ndo zvatinotoda tikatoona munhu vasikana vachitamba wacho vane magaro futi. Exactly. Wekuti wakatanga kuzunza apa vanhu vese vanodini vanonakizwa, but iwewe manje uri kumba hausi kudini hausi kuwafarira. Saka iwe alright ukatuka vanhu vanoshanda nawo iwewe urikuda kuti mangwana ndiite sei ndoshanda nani pesa washanda wega uruzvona. Hapana kambani inoshanda nemunhu one, hapana bendi rinoshanda nemunhu one. But ndio pari kusvika unobata communication. Kana watoona kuti mukadzi wako ari kuda kupinda muzvinhu zvako, yedza kugara naye pasi azive, because already mukadzi uyo ariratidza kuti anoda kutoziva adaita PA wako, personal assistant. Pamwe wakadzi wake dai kwengurunze ndi tikifamba mudzimba dzevaimbi ka nevanhu vanoita madhirama ka mwanasikana ka ndopo wainyatsa kuona kuti mune hoi hoi yakarehwa namukotsa njeri. Hoi mukadzi ari adaita personal assistant, so unomupa chigaro chacho achichikuskedulira zvese, uri kuda kunonani, uda kunodini, oita manager. But anokuurayira basa manje. Ndikuti pane mukadzi akadaro. Wariko handisi kutaura kuti hakuna vakadzi vakadaro. Wariko vakadzi vakadaro kutoti unotofamba naye muchitoita basa mese. Handiti kwozoita vakadzi vasingadaro wekuti anotokupwanyira madhiri. Uri kuzviona? Iwe alright ukapera kutuka vanhu vangu webed, vamwe vanhu vanogona kutotuka kunze iwe ndio uri kuita uri kupfimbira murume wangu wasikana iwewe. Mangwana watuka wasikana waiwa vhonyongodzwa pambaki matosvika muri pamarehearsals muri kutopractice, muri kuacta, pane movie yamuri kugadzira. Muri kuitei panapa? What kind of kuacta rudzi wakasiya mazamu ari panze kudai, idumbuka riri panze apa script iri kuti dumbunga riende panze. Alright uye uri kutuka uye achaacta zvakanaka, achatamba zvakanaka pastage patokanganisa. Saka muimbi afunga kuroora asati aroora nhasi ngaatore mukadzi anomusapota, kana kuti ari mutambi kana kuti ari chii. Ndiri kurangarira inini ndichinzwa kuti madzibaba Nicholas Zakaria mudzimai wauya muchakabvwaya anzi waitamba. Wakamboinzwa nyaya waitotamba, saka vanhu vakatotorana kuchi ikoko. Saka madza waya wakatoona kuti murume wangu, pawaitoona kuti murume wangu ari kuenda kubasa, waiziva kuti wari kuenda kubasa. Kunosanganikwa nezvakadini ikoko zvakawanda. Saka yasarudzo yako iwewe dunga munhu. Kune vamwe vanhu vasinganzwisise kuti munyika mune mafaro. Handiti alright, ini ndiri muimbi nhasi, ndabva kunoku ndaenda kuBulawayo ndandoimba, ndasangana nevasikana vari ikoko ndapfimba. Ndobva kuBulawayo ndiri kukadoma, ndasangana nevasikana vari ikoko ndapfimba, ndadanana naye. Unosara panozopera 2 years hafa unenge wapera pese panonaka panopera. So inhau yekutoone discipline iwewo pache zvako, besides usati waitwa tomu nemukadzi iwewo nediscipline, because inosvikawo futi nguva yekutoti waunenge uchishanda naye mukadzi wako iye wacho anosvika kutoonawo kuti baba wekwangu vanenge vasina discipline. So ukaroora munhu ari into zvauri kuita, then iwewo bva wazvigamuchirawo kuti inini ndaroora ndadai, zvizhinji muri kurongera pamwe chete, basa renyu muri kuita. Even mukadzi wako akakuona uchishanda nemunhu anotozoti zvinhu zviri muscript. Bhendi rikasatotambwa zviri kuita uyu zvekuvhura makumbo hakuna kwatinoenda. So ipapo is true, I support you. Maartist ngaaroore
nekuroorwa nevanhu vane same vision navo ivo ndo best solution. Saka tiri kuti isisu alright, besides kuti hedu maartist, munhu wese ane chinhu chaanoita muupenyu, mukadzi akatadza kukusapota maiti hakuna kwachinoenda. Ende hakuna chinhu chinorwadza kuti munhu ushande uine kushungurudzika. Fanika basa remunhu anoimba, vanhu vanoacta, haritombodi vanhu vanotsamwidzana. Ere kundochera mupasi hangu kana kuti ndikagone kuti kundabva kumba ndakatsamwa kana ndoshongorora piki. Ndichidhiga pasi. Anditika. But basa rangu iri rekuacta iri rikutoda ndakafara. Rikutoda pfungwa. Kuti utoiziwe. Saka alright, ukandipa iwe jeri repfungwa rekuti ndikuenda kubasa, ndoda kundonyora song, kana ndoda kundoimba pa stage. Kunokukumba ndokufunga kuti pari zvandita mukadzi uya. Uruzvona. Saka vanhu havagarisane. Inenge vanenge vachingotorana vachisiyana. Pamusoro pazvo maakutaura kuti hanzi vaimbi, vanhu vanoita maartist mahure. Vanongotora vanhu vachidini? Vachisiya. Haisi nyaya yekutora vanhu vachisiya. Inhau yekuti yekushungurudzwa nevakadzi vavari kutora mudzimba umu. Ane muri kuona? Iwo ukatera murume wako iwe pabed wosvika mubata chorus, wotanga kumurowa vanhu vakatarisa mototanga kuita wewe ndiani iwe rako. Isusu teti chitokuzaka kuti zifutiri zifanira nhingi. Baba unorowa mangoma. And the other thing futi pa nhau iyoika. Tiri kuita challenge maybe globally kana kuti tombotaura in Zimbabwe. Pane vanhu vaimba DJ, vaimba kuti wainatsoona kuti aish, masongs ake akatoita viral, akatoita hit songs. But munhu iye akangoimba 2 to 3 times zvati toshororo. Inini I just feel like vanhu ivava zvamambotaura kuti it's our role sevakadzi kumotivate varume vedu. Pamwe nyaya idzodzi dzekuti munhu ari kutogona basa ototi zvekuimba zvinoitwa nemahure, zvekuacta zvinoitwa nemahure izvo, wewe muchazoda umwe murume maybe nerudo iwe munhu uya wakamuroora waonawo nhamo ndiye munhu wawaida nemoyo wako wese, so you end up wakukwita career. Unosiya vanoonharo ndo vanosiya marriage vokontinya wopinda muna another marriage. Vamwe vacho they are just quitting career yake because of kushungurudzwa ikoko, mangwana waenda kubhendi wodzoka wakudzwa nyaya. Pamwe zvimwe zvacho wazviita wazobatawo munhu pastage, but kubata kwawaita munhu pastage doesn't mean kuti wanga uri kutobata zvekunzi pane zvichazoitika. Mamuda kufadza chaunga. So tiri kurasikirwa nevaimbi vakawandisa vanogona because of challenges. Vakadzi hatisamboti machallenges, taurai kuti nine mhosva yedu madzimai. Because vakadzi muri rafu ipapo. Ipapo hatiri rafu. Because pambacho there are people vari kutoluzwawo marriages because of varume vari kubva vatonoperera iko, zvikubva zvatonodyirwa ikoko. Pambacho havazotodzoki. Saka zvachengetawo zvinhu zvako. Saka so right guys, ndonyaya yatinge takakubatirai. Handizivi kuti kusaidi kwenyu munoionawo sei. Tataura kuti tikati one maartist wari kuzosiya madzimai nenyaya yekuti pamwe zvichida mukadzi wake nelevel nezita raanaro hazvichapindirani. Handitika 2, madzimai acho ari kunetsa. Menge muchizotamba nani, ndiani menge muchizodai naye. Saka mumba inogara iri mhirizhonga, vanhu havasi kuwirirana mudzimba umu. Saka kupedzisira kwacho vanhu venyika vanenge vachiona vanenge vachiti ndo zvinoita basa revanhu vamaartist, ndo basa revanhu vamagitari, ndo basa revanhu vanoacta.